Ndinokukwazisai nemufaro pachano yenyu yeHot News 24. Tichikupai zvakare manyaya iri kuitika ichibva nekuna Jacob Mafume, uyo ari kunzi ZANU-PF yalonja a new blitz against Chamisa. Vari kunzi vava kushandisa Jacob Mafume, who is now working with the system and who seeks to expose and destroy Chamisa by targeting companies which have contracts with the city, with the Harare City Council. Zviri kunzi zvakare ZANU-PF yava kuronga kuti vanoso Chamisa vange vachisungwa, asi chirongwa ichi chiri kunzi china Jacob Mafume ndiye ari kunzi ari kuda kushandiswa kuti ataure nekuexposa macompanies ane link na vanoso Chamisa, so that macompanies iwawo anenge achapinzwa bhizi, uye zvakare vawane mukana wekuti vasunge Nelso Chamisa vamise mujeri. Izvi zviri kuitika zviri kukonzeresa kuti ZANU-PF ichke. Chiri kunyanyoita kuti ZANU-PF ichke inyaya yemashoko akabuda mazuva apfuura ekuti inenge yava kusvika kumagumo kwayo ZANU-PF, zvava kuvhundutsa nekuti pari zvino iyo pachayo ZANU-PF havasi kuwirirana. Zvakawanda zviri kuitika, saka vava kutsvaga mukana wekuti vafanobata Nelso Chamisa vamusunge kusvika maproblems avo ivo pachavo vari kusangana navo mubato ravo vakwanisa kumasolva, nekuti vari kutya kuti ipapa ndo panokwanisa kumaximiza mukomana akatora mukana nekuda kwezviri kuitika mubato ravo. Zviri kutaurwa kunzi vachiwengana vamunangagwa havasi kuwirirana zvachose. Izvozvi kutaura kwatiri kuita uku, havasi kuwirirana vanhu ivava. Pane zvakawanda zviri kuitika, especially nenyaya yekuda kupinda third term iri kuda kuita vamunangagwa, nekuti vachiwenga ndo pavanga vakatarisira. Vakaita patience, asi patience dzavo dzinoratidza kuti dzinenge dzava kuvaremera, saka vava kuda kutsvaga mukana wekuti vange vachipinda. Ndo zvimwe zviri kutaurwa kuti zvinokonzeresa, asi vari kuona kuti kana ivo vakashaya mukana vava kutsvaga kuti vawane mumwe anopinda, as long as president vamunangagwa vabviswa pachigaro.